ndauya kusamuni yapana ndakati wakatora samuni yekuti kwanza wakazvidza dai kushora dai zvakaita varume wakadai varume wakanetsana semanetsana nani kuti wangwari pana ndiwe nyaya yezvikwambo izvo sandizvezvi wanetsana iri nyaya yezvikwambo izvo vachinzi iwe ndio wakatora iwe ndio wakatora iwe ndio wakatora iwe ndio wakatora kubva tavati pindai mugwanzi kubva wawirirana vakatanga naidhensanyamaropa namambosa unyama kanzi ini hana kutora wekudzidza wako wati ndiye akatora iye achiti handidisei handizviziva ndopa takati pindai mugwanzi uyo akati shuwa ini hedhimeni inini $100 zenyu ndokupai kana ndabatwa ndirini meta mombe yenyu ndinokupai kana ndabatwa ndiri chii shuwa rumwe wakabva wapinda mugwanzi semhuri yavo kusvikira pawakapinda mugwanzi rakabva abatwa mukoma wangu wabatwa hawana kupikisa kuramba dare wakabvuma kuti haa zvechokwadi semurume unomboita sei unombopupawo kubva wazvigumira zvinhu zvavo zvazvimuri zvavo kuti wachakudzosera wachabhadharana sei nyanga dzikatorwa zvikaita sei wakabvuma hepano mukoma wangu kuti chibhadharai wakushandisa chirungu pari zvikanzi hapana zvatakanyorerana havadi vanzoti mangwana unomuka wachinja kubvatabata wasunga sedare ramambo wabva wauya pano kuti mukoma munobvuma zvekunyorerana shuya ichiti kupei kuti zvekuita sei zvekunyorerana pane zvandataura pane chandawedzera kana chandanyepa pane zvatisi kuirana taurai inini nhau iripo yekutaura kuti pane tanga tine zvakatogadzirisa mushameri handiti zvatakatoda kugadzirisa zviro tine zvatakatogadzirisa tichibva nekumusoro kuna mukoma akanga abatwa kuti ane zvakati zvazvaenda kouripa ane zvakati aenda kouripa pangu pashivabvadzi pane ndakaisa uko pamwe vana vangu vachibva kuti ava kukwerenza natiri kufamba nazvo vaibva kuti ngadzidi ngatibvisi andika zviro zvacho titange pazvo inini vandati zviri kurwarisa unhu zviri kurwarisa vatinoda kuti zvidi saka takazoenda pane mbuya atanga tiri kufamba naye akanga ari kutsanangura zvakadai taenda kuya ukubva kudai toda kuti mutigadzire pomba mbuya waibva ati urai kutitora kuti tiuye pamba penyu imari yakati kuti ndigadzire nhau iyi imari yakati anditika mbuya uya abva auya pamba paya ndibva ndadaidza mupurisa washangamire nemhuri yangu iyoyi vataendaidza uyai mbuya uya ari kuya nhasi anditi auya nhasi mbuya akabva auya shuwa auya mbuya uyo kubva tibva mbuya taapana mukuwa ndiwoyu chiitai basa saka mbuya akabva inini handiti ndinoita ndiwo unoita iwe ndiwo ruziva pakadii pakacheka zviro zvako handiti ndikati mbuya inini ndinoita sei handioneka ini handisi muprofita kaini handisi muprofita yekuti ndinoona kuti zvinhu zviriapa saka takutorai kuti mutiitire basa saka takabva taramba tikukandidzana tindoti imweni itaita kutorera kuti zvidai iye achitiwaiwa iteiwo kuziva zvawakaisa uri kutamba nepfungwa dzevanhu saka wakudaro izvezvi handiti tibva taramba tikukandidzana kuizva kwanzi mudzimu kwaukudi wambuya nekuti apa angasifa mudzimu bva wakudi bva wabuda handiti wataura futi zvakafanana izvezvi kuti iwewe ita iwe kutaura inini ndikataiva inini ndinoita sei handita kutora kuti muite basa iri handioneka ini iwewe takutora kuti muite basa saka kukandidzana kwataita kudaro manje takapfakawa pawaita kugumburisa nemukadzi wangu vagumbuka imi muri kuti murume wangu aite sei imi vadaidziro gomu saka mari yemabheo mapirweni plus kuda kupirwa futi imwe kudai saka pakawa pawaita kugumburisana kupopotedzana saka mhuri manje ndipo payakanga yakarohwa inini zvokudai papasina maita yapupurira ndakarohwa nditika musara wangu wapera wakwatokwapatwa right ndarohwa kunzi iwe kutadza kutsiura mukadzi wako ini handiti saka ndo zvakava zvatadzisa kudii procedure yacho kuti ifambe iyoyo nekuda kwokuti pakawa paita noise yakabva vataenda kosvika nekumashopu nenoise iyoyo mashopu epanyamaroko procedure yacho bvayamira saka inini right ndakabva ndatanga korapwa nekubva ndati ndakaenda kupolisi zvikazikana vakadaro imi michitora episode kana mazoda kugadzirisa izvizve munogadzirisa itora episode kuti vasandoite madiro kusvika kumba penyu saka ndakabva ndati musi wandakaenda vandaenda kupisode handitika ndaenda kupisode vandapiwa date
tapiwa date kubva ndaenda ndakakwirawo bhazi dzakasifamba basi saka ndakamhana nokosvika pakoti right ndasvika pakoti vanhu vakonga watowapari panapa saka tatova dismiss saka iwe vatononokona tatova dii vatoenda saka iwe kana uda kuti nyaya yako ifambe kuti isimuke futi unogadzira mamwe mabe right saka ine ndikumirira ukanzenda ako ugare panze apo umirire munhu wako anogadzira mamwe ndibva ndagara pakunze kwekoti ndipo ndakabva ndazoti papazouya muzukuru wangu awe kundirowa wakanga wauya pakoti azvo kanzi muri kudiva ndimambo parenge panyamuka ndikati aiwa ndine zvandiri kumboita panapa ndine zvandiri kuita zekuti ndikasimuka panapa munhu wacho anosara isvika ibva andishaya anditika saka dai tiri kundodaro mwana webva adzoka kudaro ndipo pakabva pasvika mheta kai ndinzwe makadii baba ndikati tiripo makadii zvikanzi ndaandikuda kutaurawo nemi ndikati manga kutaura ndikati muri ani vaataura ndiri soso ndine alright ine ndiri panapa kwai ndiri kupinda mudare mukoti ndine mapepa andikuda kutora anditika saka abva apinda kutora mapepa ake ndikati ndiri panapa kana madzoka ndiri panapa kubva adzoka shuwa adzoka paya ukanzi ndauya ndikati vari kuti vanawo mataura nawo ndiwo wauya kwamuri handisi ndauya kwamuri anditika wati zvikanzi vari kuti mimi uramba kugadzirisa zvinhu paumba ndikati no handiti uramba pei plus ndii ndakatoti ngatiite tiwirirane zvinhu zvifambe tiwirirane ndakati ndaramba papi zvazotadziswa ngekuti paita noise paumba apa ndikarohwa ndikakwatuka musana uku ndakatombovapangidza futi mheta mapepa ekositari ndikatarisai mapepa kuti akanyorwa kuti handiti zvikaona ngatichiende pamotika pai tonzi kuti tinotaurana sei newakomana pamotika yako wakanga uya wese nekuti iwe wakanga wanongedzera kuti ari apo uyu kubva wandowanda usiri kumuti right saka ndipo pavakabva ati ndauya navakwenyu wakomana baba apa saka toti toita sei ndipo wakomana wabva ati alright isusu tatoda kuti tifambe tofamba munotipa kwekufamba ndiye mukoti wakomana saka mheta ibva ati ulai pana watinofamba nawo watinoshanda nawo liko akati kakati saka namada munoenda iko handitika tikati awero hazvina kushata because sisi takati afamba wairi kumunhu wani hazvina kushata kuti tifambe kubva tatoenda ikoko handiti taenda ikoko kubva ataura kuti iwe baba tikuona uramba kudai pane nhau iripo yamakamuri kuronga kuti kudai asi tikuona nhau yacho itafanira yakazotadza kubuda ndikati shuwa nhau yacho titorida yabuda riri kuti nhau idi iitwe yakazotadziswa ngezvakati zvakandau mai tikati iwe kana uchigona tinotiitira takututora nevana kubva tandowirirana nemunhu uyo kuti atiitire nyaya yedu right hepano maita taitirwa nyaya yedu tadzoka kumba ndipo takazonzwa kuti mheta wasvika wari kuasanya maropa uko kumashopu wari kuda ukuonei ndikati wari kuda ndiona zvaita sei zvikanzi hatisiuziva kuti chii chaitika tobva taenda ikoko svika ikuya uko ndipo wakabva kuti hauna ndatisimuke vatandobva kwasanya maropa dai pane vanokuziva kwasanya maropa kuchikoro nokuti kwakava kune muchato usati taatine muchato ikoko taatine muchato saka muchato ndeveneizido yangu takatapiwawo basa rekuti tibikire vanhu pamuchato saka ndipo takabva tandobva ipapo vatadzika kusvika wasvike pamba pangu pagedhi handiti right wasvika pagedhi ndipo pakanzi nesekretary wachangamiri nekuti isusu nawedu taifamba nei kwachangamiri ndiwo taifamba nawo tifamba nei kwachangamiri tichindofambisa nyaya dzedu tiinawo saka apa anga ari pa zvikanzi wanasa kubende saka muri kuti vakazodidi namheta uizvo zvakamira sei uyu mwana abva handiti baba ataura ndikati inini handitauri imimi ndii makatsvaka mheta handitika ini hana kutsvaka mheta handina samanisire dare ndidare ramheta imimi taura imini ngoti ndimakaenda kutsvakani mambo kuti auye handitika kukanzi nemwana aiwa mambo akati kwanzi mutipe unotipa mombe inini ndikati takataurira kuti anotipa mombe handinombotaura namambo mombe inini handisi mudare rekuti ndakaisopiwa samanisire kuti ndiri musunga mudare ramambo saka inenge ndiri mabasiro ndimaenda kotsvaka mambo mushima kana akubatsira ndi munomupa matateni noti inini handina kuenda kuna mambo paini ndiri kutaura nevana vamati saka paya ndibva tindotaura vatazoti sezoti tisiri kuwirirana paini raudi yangu ndakwenda ukambonzi aiwa kana uri kuenda uri kudii uri kudhererana ndikati no handisi kudhererana ndiri kuona kuti kwacho handisi kudiva handisi kuwirirana ine hana kopiwa samanisire kuti uri musungwa kudai
Imini kana muri unotenda ndi munotenda nekuti ndipakatsvaka mama. Imini handisi ndakatsvaka mama. Nekuti handisi musungwa kudare ramambo. Handiti. Kuba ndasimuka paya ndakazopedzisira ndadii ndasimuka ndaenda pamba. Nekuti pali pabhedhi. Right. Tabva ipapo manje. Ndipo ndabva ndazoti musi Friday ndobva ndaona samanisi ndiri kupiwa samanisi uye wakadzidza dare. Saka inga vakoti dare handina kudzidza dare ba. Inini handina kudzidza dare. Dare handina kumbodaidza kuti ndiri musungwa. Handina kumbodaidza kuti uya kuno nemhosva kuno. Handina popa ndiri kuti dare ndiri kutenderana nedare ba. Kuti ndiri kuzvi ndakazvidza dare. Handina pandakazvidza dare. Isusu tati vanhu vakakwidza nyaya kudai wanen'ina wako Wanda. Mirazvo wachiti madai sandizve saka tudza zvinhu zvekufukura hakasipereka wati zvakadai akabatwa nemhosva ndiya Aiwa, ati akabatwa nemhosva ndiya iwanda aiwa, zvamutaura ndikupanza. Right. ndati akabatwa nemhosva ndiyani Aiwa. Mosha yakabata iri ndandika. Mosha yakabata iri. Vakasaina uchibvuma kuti ndadai atisuta zvinhu zvichitongo achiti ndadai ndikazodai saka takuda wakamanikidzwa here kusaina pepa iri rako rekubvuma kuti ndakatora zvinhu zvangu zvichidai zvichizodai Remunhu akatibatsira. Remunhu akatibatsira. nekuzobviswa kwenyanga dzako nekuita sei hapana inge akabviswa lolo Pane zvakabviswa. uchibvuma Zvakasaina zvakabviswa. Ndiri kuti inini kupedza kwaurikuita vanhu ava ichii zvakanaka iva zvakashata iwe pindura wega iwe wakandibvumira pindura kuti zvakanaka iva zvakashata muri kunditsimbirira kaini. Hamusi kuda wafuri yekuti taure. Ndiri kuti inini wakasvitsa nyaya wakasvitsa nyaya kuna ndiwo wakakumbira chief. Handiti ka kuti wada kubatsirwa. Inini makazoipa samarisi rekundibata kuti uya kuno tikutonge. Ndiri kuera samarisi. Wasvitsa nyaya vakandibare samarisi nekundisuka inini. Aiwa mbomira ika kutanga. Otaka penye makanzini madai tunachangamira muri ku. Mama makasungwa iri kuti mama mukutara nemhuri. Kwashakamira takati ndofamba nemhuri. Uchibvumirana nazo kuti zvakati tichibvumira nazvo tichitotaura apa ngatidai. Nachangamira ngai. Angani kuti akufamba zvakanaka. Mufamba zvakanaka. Zvakufamba zvakanaka. Pazonetsa ndikweiko pa. Pazonetsa ndikweiko. Apa kuti iwo wazoenda kuna mheta. Waenda kuna mheta, wasina kutaura neni kuti takumboenda uku. Pema gumisira ikoko muna mheta makati. Kuna mheta kwacho right asvika kuna papi. Kana mheta. Pema makaungana mufamba na mheta. Makagumisira papi. Takagumisira kapa kuti imemi takuti zvomuri toda kufamba endai kwakati. Ndipo takagumisira na mheta. Ndakutaura naye. Vamafamba. Vamabata. Inini. Mabata kudaro zvazifamba. Vanagadzirisa zviro zvangu. Ndakavandagadzirisa kupangu kwacho. Ndakavandagadzirisa mari ndakavandauya naye maagadzirisa. Ndakauya naye akagadzirisa. Changamira anga ari because pese vataifamba taiti mari purisa wachangamira aiziva kuti nyaya dziri dzakamira nyaya iri apa ndeyekuti patakataura tiri pamwepo ndichiti mhuri yenyu kai mukabvumirana nayo ishuwa imhuri yangu ndikati mumapwere kana muchifamba nababa musaite bopoto musakane. Saka chandakutaurira ndechekuti muri kuda kuti ndikuendesei here ndofunga ndakaenda kubaiwa mhuri muchikweuka musati mahashandi ndakaenda kupaiwa mhari 1 ari kwamutare 1 ari marusaka. Saka mochidhisaidha pakati pavo kuti muda kusenza neuyo wekwarusaka here aiwa toda kushanda newekwamutare here ndimi munonditsanangurira. Ndobva ndatomubata izvozvi kuti nyaya yenyu ijeke ende musaende kumba ndokuti ndaona kuti pane kutaura. Makawirirana nemhuri yenyu kwe mai akati baba
unofanira kunzwa makawirirana mhuri yenyu muri ikati baba hazvitaiti kuti tiende kurara nhasi sezvo zvataurwa tikati mazvipira here ehe uraitireni bati ndobva ndabata foni ndakabata foni ndikataura nemunhu akanditaurira kuti kwandiri ndiri kurepo saka toita sei wari kuuya here ndikati zvinoita here kuti wasvike kumba zvonga kana zvakadaro ngauye kumba ndowagashira ngawafambi wakadaro ndikakurayirai varume muchibva pano ndichakutakurai nemota yangu ndokusiyai pajulia motaura Mutare Road monanga kuenda paChristmas Pass. Madzika paChristmas Pass ndo pachakutorerai motikari yemunhu wandataura naye anokutakurai apa akutakurai mubva maenda mese kumba kwani kwake sezvo muda kushandwa. Munhu iye anoshanda zviri anoita zvake zvezinata anopedza anoita zvekuprofita mukati ndokwatiri kuda handeiwa kuma ndikati asi chekutanga maenda ikoko zvamuchataurirwa ndo chinhu chekutanga kuchibata. Ini ndinozodawo zvangu zvekuti ndakupai gwara rakavhurika wakomana munodei ndikati munhu alright wakomana isu handei tese pajulia ndobva ndakusiyai ndamwa mafuta angu varume ini ndakwenda mukapura mukomana yado kuzondifonera waripi wanhu ndikati wari parodi ndavasiya pajulia orit saka ndakuvamirira paChristmas Pass. Orit wobva kumirirai paChristmas Pass kusvika nguva dzenyu dzamakasvika 7:45 here muchisvikawo iye akakumirirai mavamatakurana naye ndobva maenda kuitirwa matarenyu masenzerwa matarenyu the morning mavamuka kubva uko kuchiuya nyamaropa muchibata zvese zvepamba obva ataura nemuhlaro wake nezvese zvaanoda kubva mapedzerana hapana problem. Iye ndokubva andibata mambo vanhu vamandiita ndashanda navo su asi ndapedzerana navo but munharaunda watatiinayo ambojamba asi azogona agara pasi atonona tikati orit saka zvakafamba orit saka zvenyu ndavaudza kuti munodzikisa mombe yamambo handizivi akadayira pakati penyu nemhuri yenyu. Orit zvakanaka ndichazungudzwa zvaakutaura saka pamuri kuchemera ndiri kupashaya kuziva. Musi uya ndobva ndauya baba Sauli ndauya kuzonimudzira ndaona hamusi kuda kusimuka ndopa makatanga hatina kunyorerana pasi. Iye wakazoguma sei kutipa muprofiti nen'anga kutigadzira zvepamusha pano ndobva ndatano varume nyaya yekutaurwa nemurume zvekwake zvakanaka zvakapera isusu potsi hatirwiri tatu ndopatinotaturana saka iwewe shamari chisara isu takwenda wakororenya but aiwa baba mambo akutenda akagumbuka tete wenyanga aripo ameno nditetere angari mabhiraza eifamba ita mwana yamuzvadzanditira muri kuona kufa kwangu kwemadziso idambudziko nderavamwe ndikabvisa magirazi handichaona muri kutiko maizvikanzi hadzisizo nyaya dzatawinga pano handadzeinyaramba saka handimarikidzi munhu anoziva zvaari asi remangwana ndorachaziva tobva kunombera tumaipurisa chikonzi chiende komutorawo anyatsokunditsanangura kuti mambo makavhiringa musha wangu ndikutadza kugarisana nemhuri yangu pamusana pekuti ndakatorwa zvimatumwa dzangu nenyanga dzangu zvakabviswa
Saka mhuri yangu aitawirirani nayo ndozvaitichengeta. Ndonyaya mavinga panapa. Isu chatiri kudai munhu. Hatina nyaya yakawanda inini mambo panhau yemombe handina kuinzwa iri kutaura. Inini pashe zvangu handina kuinzwa iri kutaura kuti mushandipa mombe. Handiri kutaura zvine handina kuinzwa panhau iyo. Handiti kuti mushazondipa mombe handina kuinzwa. Handina kutomboinzwa patotali. Saka wese wari kukurunyepei. Ndiwo wakatondiroka iwawa. Vanondinenedzera vanondiroka ndiwo wakatondiroka. Sorry, man. Unoti munhu anonetsa kunzwisisa. Saka baba imi muri kutaura kuti changamira ungataura zvinokunyeperere kuti wakati uchandibhadhara munhu. Inini handisi kuti inini ndiri kuti handina havana kunditaurira. Pamusoro. Havana kunditaurira. Wari kutaura zvokunyepa here. Aiwa, inini ndiri kuti havana kunditaurira. Ndingoda hungu. Handina kuti vakataura ini handina kuzvinzwa. Kuti vakataura handina kuzvinzwa. Kwenye makaenda ukoko mwakanyi makaenda unotaura zvachief mera kwa zvachief. Kwenye makaenda kubatara changamiro makomboto nyiko. Avana taura chief zvachief. Aita ikoko. Mira ndi kutaura. Chief uyu akazoripota kuti vanhu vaya vasvika tawadai yandika ari kuripota kuna chief. Chief aibva ati olai kana zvakadaro vanondipa mombe ari kutaurira pafoni tatopedzerwa. Mutorimo. Tiriko tatopedzerwa. Achibva ataura kuti vanondipa mombe. Ndikati ko chief izvo tanga tiri wadi kutaura. Aiwa. Adi kutaura kuti matauriro. Chief apedza basa rake kamakafamba naye. Koma mataura kwakaka kutuma imi kuti enda matizva endai kwakati vamabvuma iko kumagadzira zvemapedza aibva aibva ati muno chief aibva afonera muchinzwa kuti vanobvisa chi makazinzwa kaimi ari kutaura pafoni ndakanzwa kutaura tikati manje adi kuti taurira isusu adi kutaura isusu tichipindurana mirai musakandabata because chinoitika ngechekuti umwe munhu unomuti ndipe mombe yacho anenge asina right mirai baba handisi kumushora bandira ndiri kuti munhu anogona kundikuda mombe handika ari kundikuda mombe kurunza kutaura asi iwe unokuti mombe haunapo unokwanisa kuti zvondisina mombe ba reka nditsvake pakati chipei unozibata reka nditsvake pakati chipei pandinogona kubhadhara unozibata. Saka ndiri kuti nini hatina kutaura kuti pakugara mombe. Saka chief ataura ndikuda mombe. Manje inini ndiri handisi kuitira nazvo. Kana wakataura izvozvo asini handisi kuitira nazvo. Just the same. Handisi kuitira nazvo. Vakangosapota izvozvo but because they are very ngatitaure chichari baba. Ndiri kunzwa anti ndini mataura. Mataura muziva dama ramabvisaba matini. Dama ramabvisaba? Matini. Ndidzokere? Taura. Ndati uya makafona kamufonera kwatakaita. Andizvo? Taura. Muchitaura kuti kwai izvo mapedzera vanotipa mombe. Ini ndikati anoti munotipa mombe zvaadi kutitaurira patatiripo paya kuti kana zvazodai munozondipawo mombe. Tichipindurana kuti kana mombe isiripo ba toona kuti tinotaurira sei kana kuti taona kuti hatizvigoni ba totsvaka imwe solution. Handika zvino unoti mimi vanhu vatoita kwavotanga kuti ndikuda zvakati ko kana ndisiri kukazvikwanisira izvizvi. Aiwa ndakakupai for free munoita zvamunogona kwandiri ini ndakutsvagirai munhu akusunungurai mhuri yenyu iri kutaura kuti ini ndiri parist ndino wamakanyora kuti inini uyu ndinoda kuti asararame ari parest ape kukabva urikopinda kukabva urikopinda mamuine mutsetse. Saka takati varume zvinhu zvenyu sipinorohwa ichapisa ndikutsvagire munhu anoenda kozviita nyore nyore zvisingakunetsei. Iyo ukabvuma wega akasaina ukabvuma ndakuyanana nemhuri yangu munhu ndakupisa saka tikushora kuda kutambudzana nekunetsana. Aiwa imi kana musingana
Yakaenda na chife. No, wakaenda nawo kumani. Saka ndi chife riyo. Natoda kuti ne. Na pauri kuenda kunzana uri kuenda nani? Inini asi ndakatsvaka chife. Tauraiti. Ndakatsvaka chife. Chakamiri pamusoro baba mufunge baba nyenyu murungu eitenderera henyu. Mwinopinda mbeu watooneka. Ovinone kumba kwenyu kwakwanisa kuti vanobvisa mombe bai muri makabata. Muri mutambo wengoma inini. Ndimi makaenda kuchera nyoka yaonekwa sho ndiri munalo. Zvingori responsibility kuti ndichaita ndichabvisa nekuti hapana anobvuma kubhadhara ndimi makabata. Kwete. Inini handipo baiba. Asa munabatwa. Munhu akashaisha kurara munzvimbo yamambo ane musharo waanorohwa nawo. Kana waenda kumusha kwenyu masvika magadzirisa une musharo unofanira kurohwa nawo. Saka baba waruramba musharo iroro. Wakabvisa wagadzirisa igazoneta kuti wakapiwa ndiani adanga siri chief akakupa adanga rinini ka. Si umamba akazongozvinzwa chete wakateura ropa kana wakaita zvakati ka une shamhu yaunorohwa nayo. Saka uya uramba shamhu nyaya inyatso kuzika kuti aruramba. Nawipo ndikuti aruramba. Arikushaya mani toramba. Kana munhu achinge aramba kudara anoitwa sei? Kuramba pauke. Kuramba pauke kuti. Baba, tutaura nemi baba. Aiya ndomirima. Anomirira. Ndomire. Asina kupedzera mungu apana mwana wapinda. Inini ndatsukira nazvo. Ndo pandiri inini handisikuira nazvo takawirana kuti ndopisa munhu. Saka mune mhosva yamakaita hamukuda kurohwa nemushambo. Mhosva yekuti Munharaunda inei yamakaita zvinezvo muchierera zvinezvo. Mirai ndati ndemenyu here munharaunda. Saka zvamakataura zvakanaka. Baba muri kuramba mhosva yenyu, vana wenyu vakatsanangura vakazvibvumirana nazvo. Inimi nhasi maakupidiguka kuti no ini handichadi ndokuti ini pangu ndakabatsirwa zvakabva. Kana ichiri denda ranga richazoya kundibata, saka imimi chibatanai nedenda iroro zvangu zvabva. Saka izvozvi taakuchiti imimi muri kufunga kuenda kupi, taakukutidzai kumusoro tokupai tsamba toisa sitendi mokwira moenda kotaura ikoko. Munongwani chenyu hamutauri, munongosvika kopereka pepa renyu roerengwa naMagistrate. Awerenga ndiye achaziva mazudza zvido zvamambo. Saka muri kuuya munotokupai chii baba? Ndinoende kutaura kuti aiwa ini ndati ndiendesei kujeri. Check. Zvakanaka kutobatsirana mabhukanzi vataura dai ukaenda kumusoro muzukuru wangu mazera asi ukaenda kumusoro ndiri kutarisa nyaya dzizhinji unodzoka pana kana uzodzoka manje level rachazodini. So if dai wanga kugonapo waitobvana namama moenda pamuri kuita anomumako ndakakanganisa unoziva munhu anoteterera anonzwika than mhosva iri pamudhuri inoenda pai pamunhu iwe kuva wrong kana kuva right bvuma kuziva right basi zvinoonekwa zvinoonekwa kumberi than kuti uzonzi vamboenda umbotenderera musi waunodzoka munomu unozonunzi. Asi takabata wana musacharowe baba. Baba abvuma zvinhu zvake naichakaita dzeiba. Vana vatowese zvisiwo kana kuti vana hamungawo henyu. Vana vacho vakati baba bhadharai baba muda kuita Mambo uri kubvira kuzoewa handisi kungoshora ndikuiemekeza chete asi pandikuoaaaazviito kuti hapana kutaurwa pazotaura pakazotaurwa masure unozotora zanu napa
Simkani kana musina kufamba kwatiazoita kuya mugwagwa musabule abambo yayitumba